vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo izvi zvandinoita zvekuroya, it is not because I want to, but inawo yekungoti sometimes kana uri nherera, because ndakatongokurawo ndiri nherera ndichitongochengetwawo nagogo vangu. Saka nekuda kwekuti gogo vangu vainge vari murombo, most of the times ndaingotorwawo nevamwewo vemuraini. Ndaiti ndikagara pano nhasi ndagara apo mangwana. Saka ndakangokura ndichingotemererwa nyora dzehuroyi nevanhu vakasiyana siyana. So mukuzokura kwangu ndakati ndava about 16 years ndo pandakabva ndazotiza kumusha. Ndainge ndava kudanana nevamwe baba vainge vachidriva mabhazi ainge achiuya kumaruzevha ekwedu. Saka ndo vakabva vazoti vainge vachida kundiisa pabarika, ndokubva vazonditora vakabva vazondiunza muHarare. Zvino vakati vandiunza muHarare, then ndakabva ndazoona kuti ivo vainge vatori nechimwe chihure chainge chichitobhohwa, ndobva ndazosiyana hangu navo. This was after ndataura hangu neumwe mukadzi ainge achigarawo pamba paya pandainge ndichirojerwa, akabva anditi iwe wadi hako watsvaka basa. Saka ndakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka basa. This was about 7 years ago. Ndokubva ndawana hangu basa ndikabva ndatanga kushanda samaid. But chaindinetsa ndechekuti taingoti paya kana tava kuenda kunorara apa boss lady vangu vandainge ndichishandira, ivo at that time vainge vatori nepamuviri. So ndaiti kana ndava kuda kunorara, then ndaibva ndazoona kuti ndinenge ndatoshanduka, ndinenge ndisisiri inini, but ndinenge ndatova sort of like kitsi so ndaibva ndazotanga kufamba ndichipatrola imba yose. So ndainge ndichitsvaka nzira dzekuti ndige ndichipinda nadzo mubedroom mavo, ndichikoniwa kupinda mubedroom because ivo ndaitonzwa kutoti vanenge vatokiya door ravo. Ndikabva ndati zano nderipi. So nerimwe zuva ndo pandikazokwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichibuda panze, because pose apa ndainge ndichida kubuda panze but ndichikoniwa zvichiita sekunge painge paine imwe mhepo yaindirambidza kuti ndinge ndichikwanisa kubuda panze. Ndakazoti ndakwanisa kubuda panze, ndo pandakabva ndazoti apa ndava kutoita zvekutonopinda muri muceiling. Ndakati ndichifamba ndiri pamusoro peroof, ndo pandakabva ndazongonoti muchimney, ndikabva ndazonopinda muceiling. Mukoma ndakati ndava muceiling muya, ndokubva ndafamba ndikafamba apa ndainge ndiri kitsi ndisisiri munhu. Ndokubva ndafamba kuzonosvika ndava kufila kuti now ndava mubathroom. Saka mubathroom imo ceiling yacho yainge ine chigepu, so ndokubva ndazojambira mubathroom muya ndini uyo ndikabva ndabuda. Saka bathroom iroro it was connected to her bedroom. Ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatova mubedroom mavo, then ndakabva ndazoshanduka zvekare ndikabva ndazova munhu, but ndakaita kunge mhuka at the same time ndichita kunge munhu. And ndikabva ndazofamba ndikabva ndazoenda padhuze nepaainge akarara mukadzi uyu. Saka kana huri usiku face yangu inenge isingambotarisiki nekuda kwekuti ndinoshanduka. Dzimwe nguva ndinonzwa kuti face yangu inenge yaita sekunge face yebere, but kwese uku kuzasi ndinenge ndichiri inini, kana kuti ndinoita face yeshumba, kana kuti face yangu inoshanduka yobva yazoita face yeshumba. Saka ndakabva ndazotanga kufembedza padumbu pake, then ndikabva ndatotanga kutorwera mate, zvichiratidza kutoti mudumbu make mainge muine icho chandainge ndichida kudya. Ndo pandakabva ndazotanga kuseka sezviya zvinoita bere. Ndichiseka kudaro, murume wacho akabva atotanga kutorota achitoona zvose zvainge zvichiitika, but kuti ange achimuka akabva azotadza. Saka imomo makabva mazongokaruka maapia dzimwe shiri dzandisina kukwanisa kunzwisisa kuti shiri idzi dzainge dzabva nepi. Shiri idzi idzo dzainge dziri 7. Shiri dziya dzakabva dzazoshanduka dzikabva dzazova vamwe vakadzi, vamwe vandainge ndichitoziva nezvimwe zvichembere zvekumaruzevha ekwedu. Zvikabva zvati wagona wena, watotitsvakira usavi iwe. Saka umwe muchembere wacho ainge akabata banga, ndokubva afamba then ndokubva azama kuti ange achicheka boss lady vangu dumbu ravo kuitira kuti tinge tichikwanisa kuburitsa mwana, but tainge tichikoniwa manje because taingoona sort of like umwe murume ainge akapfeka zvinhu zvewhite aingokaruka angonyuka murumu muya then tobva tashaya simba. Saka takabva tazongoti tinofanira kuti tinge tichidzoka mangwana acho. Muone zvenyu mukoma, like kana ari masikati
ndinenge ndichitonzwira vanhu tsitsi. Saka mangwana ndakabva ndamuka makuseni paya ndichitogadzirira kuti murume waboss lady ange achienda kubasa. Ndakabva ndazomuudza murume uyu wamadam boss kuti ainge achifanira kuti ange achiswera muswero wese wezuva akatsanya. Ndichizviitira izvi ndainge ndichizviitira kuti iye kana akaswera akatsanya achingonamata zvake, then inini nevamwe vangu taibva tazoshaya simba rekuti tinge tichipindira mukadzi wake, because ndaiziva kuti kana akangotsanya 1 kana kuti 2 days then tinobva tatongosiyana nemukadzi wake. But iye manje pandakavati vanofanira kuti vange vachiswera vakatsanya avakangoti ndichazongoona, but pandakatoona vachitotora chilunch box ndikatoziva kutoti munhu uyu haasi kana kuzombotsanya. Iniwo kuti ndinge ndichitsanya zvainge zvisingaiti because ndaizotsamwisa vamwe vangu. Then madam boss ndakabva ndavati inini ndiri kuona sekunge dai maswera makatsanya nhasi, ndiri kungonzwa mweya wangu uchinditi ndikuudzei kuti munge muchitsanya. Ndobva vati hazviite kuti munhu ane nhumbu ange achitsanya, plus vainge vakangoita musalad. Then ndokubva vatoswera paya vachitodya zvima ice cream. Ndaitovanzwira tsitsi ndichitoti mukadzi uyu dai anga achiziva kuti zviri mudumbu make zvakakosha than ice cream iyo yaari kudya, handiti dai angoshingirira even half a day taitotadza kuzoita zvatiri kufanira kuti tinge tichimuita nhasi. Anyway, ndikabva ndati munhu wese ane machoices ake, ndokubva ndasiyana naye. Then zuva rakati richingononyura chete mukoma ndainge ndava kutonzwa kutoti Shaviriria was so excited zvekutoti ndaitota ndichitorikumbirira kuti aiwaka vanhu havasati varara, vana vachiri kufamba, hazviite kuti unge uchindigara, aiwa time ndopa uchazondigara. Zvino vakangoti vaenda kunorara neniwo ndichitoshanduka. Ipapo pandakangoshanduka ndakabva ndatoona kutoti vamwe vangu vaya vainge vatova muroom vakatanga vakaita sekunge shiri, then ndokubva vazoshanduka. Takatofamba mukoma ndokubva tatoenda kuya kubedroom kwamadam boss kutowana kutoti door rainge rakatovhurika zvishoma ndisu uyo, tikabva tatopinda paya. Saka takati tapinda muchembere uyo anowanzokucheka, iye anowanzokuvhiya munhu, ndokubva azofamba akabva azoenda padhuze nepainge pakarara madam boss nemurume wavo. Ndokubva atoona kutoti ainge ava kutokwanisa kutoswedera pedo navo, uye zvekare murume uya ainge akapfeka zvichena haana kana kumbogara akaapia again mubedroom. Ndisu uyo tigoti tatanga kuseka, because kuseka kwatinenge tichiita it is like a sign of victory. Hakusi kunzi zvinenge zvichiitika zvinenge zvichisekesa, but it is a sign of victory, sezvinongoitawo mapere kutoti anokwanisa kutova ari pasituation yakaoma but anenge achitoseka. It is like a rallying cry. Ndo zvatainge tichiita ipapo tichitoseka. Then ndokubva tazoita sekunge tainge tava kumuita operation, ndokubva azochekwa dumbu rose, ndokubva tazoburitsa mwana uya. Mwana iyeye akati aburitswa ndokubva azoiswa mune imwe tswanda, then ndokubva tatomutakura paya. Ndakazotongoona kutoti ndainge ndisisiri muHarare, tainge tatodzokera kumaruzevha ekwedu. Mwana uyo akabva azonzi ainge achifanira kuti ange achiurawa, but pakabva pazoita debate zvikabva zvazonzi sezvo inini ndisinawo chikwambo ndainge ndichifanira kuti chikwambo mwana uyu watainge tatora ange achizoshandurwa, ange achizoitwa chidhoma changu. So nanhasi uno chimwana ichocho ndo chandinotoshandisa sechidhoma changu, hachikuri hachiite sei. Inini basa rangu nderekuti icho hacho hakusi kunzi chinonzwa nzara each and every day. Ndinongotiwo mumaraini mandinenge ndichigarawo mazuva acho iwawo, kana paine mukadzi anenge achiyamwisa ndinongochitumawo ndobva ndachiudza kuti iwewe chiendawo unge uchinoyamwa. Saka chinobva chazoenda kuya dzimwe nguva kana chichitya ndini ndinochiperekedza, then icho chinopinda mumba ndobva ndazochimirira zvangu pamukova, ndakachimirira ndakachigadha, chobva chazonwa chonwa chinonwa mukaka zvekuti mukadzi anosara ari dry, zvezvo zvekuti munhu anonunwa kusvika ava kunzwa dzungu. Then kana chaguta chinobva chazodzoka chinotombogara. Kana ndikaona kuti kumaraini ekwedu kunenge kusina munhu anenge achiyamwisa, ndinotosarudza kuti ndinge ndichifamba nacho ndichitoenda nacho somewhere else. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Uye zvekare ndakatomboshandira vamwewo vainge vachinamata. Vanhu ivavo vainge vachinamata chaizvo, but ndakabva ndazovaisa pamuyedzo. The weakest link in a woman's life is a man, because amai ivavo ndichitanga kuvashandira vaiva munhu aitonamata zvekutoti
ipapo I think dai kwanga kuri kunzi it was not for the husband, pamwe ndingadai ndakazototendeuka, but nekuda kwekuti ndakabva ndazosejusa murume wacho ndikabva ndatanga kurara nemurume wacho, saka nekuda kwekuti inini nemurume wacho tainge tichiita cheupombwe naivowo amai vacho ivavo vainge vachitoitawo cheupombwe kuburikidza nekurara kwandainge ndichiita nemurume wavo, saka vaiti kana vakanamata paya ndainge ndava kusambonzwa kutsva sezvandainge ndichinzwa mazuva andakatanga kugara pamba pavo. Amai ava mukoma ndakatongonzwawo kuti vainge vachitsvaka munhu, saka ndazoenda kuya plus ndichigara nevamwe madhambosi vangu vaya ndainge ndava kungonzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti saka mukadzi uyu haazvizivi here kuti inini chidhoma chandinotoshandisa ndakachigadzirisa ndichitoshandisa mutumbi wemwana wake. Ndikabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichiita move on with my life, otherwise ndinokwanisa kuzoita rimwe zidepression. So ndakabva ndazoenda ndokubva ndazotanga kugara nemukadzi uyo ainge ari very prayerful from the very first day iro randakasvika pamba pake. Akabva ati ari kuda kuti ange achindinamatira first. Hei, ndakarwa mukoma, ndainge ndakaita kuruma mazino ndichitira kuti shaviriya risazobuda richitaura. Iye haana kana kumbonotisa anything. Then aiti paya kana achinamata ndaibva ndanzwa ndichitsva, kuita kutsva chaiko zvokuti ndaiti ndiri muspare bedroom mangu, even though ndainge ndichirara in that spare bedroom nemwana wake, unfortunately uyo wandakazotemererawo nyora dzehoroi. So ndaiti paya kana mukadzi uyo ava kutanga kunamata aiwanzo kunamata kuma9, ende zvakakosha. I know kuti vanhu havo vanoda kurara, sometimes vanhu vanenge vakaneta, but inini hangu advice yangu, even though ndisinganamati, but advice yangu ndeyekuti munhu namata kuma9, nekuti kuma9 pane zvakawanda zvinenge zvichiitika munyika yemweya. Kunenge kuine ngirozi dzinoburuka, dzimwe dzichikwidza dzichidzokera kudenga, dzimwe dzichiburuka, uye zvekare nemhepo chaidzo, mhepo dzenyika dzinenge dzichifambawo. Saka kana ukanamata ipapo, kunyange uine munhu uyo anenge akakugadzira akakuroya, saka nekuda kwekuti mhepo dzinenge dzichifamba zvinobatsiridza kuti minamato yako inge ichisvika kwainofanira kuti inge ichisvika, depending nekuti unobhilivha mune zvipi. Saka 9 pm dzakakosha, uye zvekare pakati peusiku up to 2 pane zvakawanda zvinoitika. Ndokusaka muchiona zvichinzi kana munhu akaenda kuchipatara achirwara, kana mukacheka kuti varwere vanowanzokufa nguvai, it is just after 2, nekuti ipapo ndo patinowanzokufamba, ndo patinenge tiri active from 12 kusvika kuma 2, then tinenge tava kutanga manje kugadzirira kuti tinge tichidzoka kudzimba dzedu, mashavi aya ange achiendawo kunozorora. Saka it is a process yekugarwa, uye zvekare it is a process yekuti shavi riya rinenge rakakugara ringe richizobuda zvekare mauri. Saka ndinongoencourageawo avowo vanobhilivhawo vanoitawo zvekunamata, neavowo vanobhilivha mune zvavanobhilivha kuti ngavange vachizobata nguva dzekuti 9 na12 am, because panguva dzacho idzodzo pane zvakawanda zvinenge zvichiitika. So mukomanashi, ndiyo confession yangu. Ndakati ndichigara nemukadzi uya aiti kana akatanga kunamata ndaitosvika pakutobvisa hembe dzangu. Ndakabva ndazotoona kuti damn, mukadzi uyo anondikurira pamasimba. Zvandaiita ndezvekuti ndaiisa chigubhu changu like mudeep fridge, ndaigara ndiine zvigubhu zvangu zviviri. Iyewo ainge asingatonzwisise kuti ko munhu uyu anongozoburitsa chigubhu chinenge chakaoma usiku, ainge asingatozivi kuti panguva dzedze dzekuti anenge ava kutanga kunamata. Ndaibva ndazotora chigubhu changu chiya chandinenge ndaenda nacho kuspare bedroom chinenge chakafreezer, then achinamata kudaro ndaiti kana ndikatanga kunzwa kutsva ndiri mumachira kudaro ndaibva ndazotora chigubhu chiya chinenge chakaita kuaiza ndobva ndazochihaga kuitira kuti ndinge ndichizonzwa kutonhorerwa. So nekufamba kwenguva ndakabva ndazoudzwa zano nevamwe gogo vemurainiwo imomo vainge vachiitawo zvehoroi, vakabva vanditi ivo vainge vatovawo nelong time vachingomuedza mukadzi uyu. Saka vakabva vanditi iwewe unokwanisa here kudanana nemurume wacho. Saka nguva dzose idzi ndainge ndisina kana kumbozvifunga zvekuti ndaikwanisa kudanana nemurume wavo. Then ndokubva ndazotanga kudanana nemurume wavo. He was the weak link in the marriage. Ndokubva tatanga kudanana paya. Saka kudanana katainge tichiita, iyewo ndainge ndichitomupawo like dhimoni iri rakabva razoenda rikabva razonogara pamukadzi wake. Saka mukadzi wacho manje ndainge ndava kutonzwa kutoti zvavharana izvi, like ndakatanga ndichanzwa kutsva
at the time paainge achinamata, but ndakazotanga kunzwa kuti now I am okay, zvezve zvekuti there was no need at all kuti ndinge ndichizorara ndakahaga chigubhu changu chinenge chakaaiza. Kuzosvika kamunamato kake kainge kava kusatombokwanisa kana kutombosimuka, kachisvika even paceiling. Aiwa, ndainge ndatova bo, ndokubva ndachizotanga manje mabasa angu. Ndakabva ndazotemerera murume wacho nyora dzechihure, ndichitira kuti ange achizongoramba achihura, kuitira kuti dhimoni racho ringe richizongoramba richiwana simba. Uye zvekare ndokubva ndazotemerera mwana wacho, ndakamutemererawo nyora dzehuroi sezvandakangoitwawo. Mukomana chindiwo confession yangu. Uye zvekare ndichizobva ipapo ndakabva ndazotanga zvekare kuzoshanda pane imwe imba, and now ndichiri kungoshanda. So ndakazoti ndapedza mission yangu ndokubva ndazotanga kushandira zvekare imwe mhuri, but pari zvino angu ndiri kushandirawo zvekare another family. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi izvezvi handisati ndatombova nemurume, because ndakaudzwa kuti pandichazoroorwa murume wangu wekutanga ndikufanira kuti ndinge ndichizomuisa pachijana. Saka moyo wangu, tinonzwa moyo wangu uchirwadza. Zvakangoma hazvo vedu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Indeed, strange things they do happen in this world. Regedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, uye zvekare vange vachindiudzawo kuti zvandakaita ingozi here kana kuti it was just a mistake. Zvakaitika mukoma, ndainge ndiine umwe musikana uyo ainge achindishandira mushopu. Saka nemusikana uyu takazotanga kudanana, but musikana uyu ndainge ndava kutomuda even though ndainge ndiine mukadzi wangu. Saka ndainge ndava kutofunga kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizotoita vakadzi vaviri, but ndaisatoziva kuti iye ainge achitondihurira. Saka ndakabva ndazongomurova nesurprise visit, ndokubva ndatosvika kumba kwake ndikabva ndatoona kuti ainge akatokembesa. Ndakarwadziwa ndichitanga kufunga kuti munhu uyu ndini ndiri kumubhadharira rent and everything, kumuchengetera kana vabereki vake. Saka takabva tazotanga kunetsana, ndokubva ndarova kachikomba kake kakabva katiza. Saka takazosara tiri tu mukuzononetsana. Mukoma iye aida kutiza, saka paakada kutiza mukoma ndakabva ndazomudhonza ndichida kumukandira back onto the bed, but akabva azoenda akabva azonorovera, akaita zvekunorovera pafridge ndokubva azodona pasi. Saka paakazomuka ndakatoona kuti munhu uyu ainge ava kutobuda ropa nemunzeve, zvokuti zvinhu zvokuti zvakabva zvazondirwadza. Ndokubva ndazongobudawo ndikaenda. Saka musikana uyu akazofa. This was about 2 months later, ndokubva azoshayika musikana uyu. Saka ndikudawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinhu izvi zvakaitika by mistake, ndingatonzi ndine ngozi here? Kana kuri kunzi ingozi iyi yandakapara, what am I supposed to do? Please ndibatsireiwo apa. At the same time ndinotya futi kusungwa kana nyaya iyi ikazivikanwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngativabatsireiwo mucomment section.